Impala drummers. Dino Tambatu. Mfano wangu hadi ngoma mzee watogara wakazadzana ngirini bhenji rese kudai so kwaragarwa navanhu 3 kapa mfana wangu umboita nezveka ndonyora assignment ajula aonze zviri panapa emfanelo auzi semester wakutonyora assignment kudai so aunzwe cha busy kudai so shamari chimbotineko chibhegi chacho chochi mune chikafu here mumbai hadziko nembana mabhegi amanotingopinzira kuchikoro chikafutombochidya waiziya mara murana chino fana vanenge vachitone mabhuku ega ega sokuita semfanelo warangwara pana pachikora padavanhu akapusa semimi ebdzemi chaidzikilinisa matoyazuko zviko zvakapfekezvokumbotinzwefana wangu chimbovhara zvimabhuku izvezviwanongukatonosvikirwa panapa fana wangu kozikafuta pachikoro panapo izve apana asati natema mva aya maputa achatobata izvozvi sabidwe ndivakatengerera ndimudhara kwakutengera ungapfeka tuma lebhozera rako puma nelouis v kapa chilouis v chacho chinenge chipekipeki racho So ndichapasa mina save group so ndotoprina nditoendesa izvezvi Don't tell me we didn't delay our wako waishindileya ndokutora famba. You hope you don't mind when you push on something. Yeah. Alright, it's okay. ndosandima bata gochazi atayasvika unozoya kuti ndokupa chikwada iri raisi saka kusaiza makikisa ndakarova manaiki kaya utaro chikwe mabvudza marana idzidzidzi ndarama utangonipisa naiki yakanzi bhaiki asi maiki usha ndinaiki tasalebhu ukuzi waiketa akutadza kusvika gochazi asviko ije akanopinda takadhibha boy takanokumirira kamwanda 10 years muri murodzi ndazikabwezi apa nhasi chando chacho inotakusviva ndikuratidza kuti murekanga energy muri kubuda nekuudije twese kamudhara zvavo kakaenda nemari waizi upo munoendesa yeseka yemahebsi aupa unoisa fizi saka makadifeakuna chiwangu anachisaka pekeji kadiki naizaro masinari monzo chaichayoachinama wakunditi matembe takutokuchemba kana muda masini munongotibata ukada kumatedzera ma-streets vanhu vanopisa pressure on ma-streets tiko ka life game on ma-streets makazara peer pressure on ma-streets